Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Murume wangu atova neabout 4 to 5 months kubva zvaakadzingwa basa. Ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa. Ndakauyawo kuno kune murume wangu, but patainge tichiri kuZim takambonetsana. Varume munovaziva kuti kana vakagara vaita mari vanenge vava kunetsa, vava kusabatika. Tauya kuno ndikabva ndati new life. Mukomanashe zvinhu zvakatomboita sekunge nani, but ndokubva zvazongotakwa all of a sudden. I suspect kuti apo patakambodzokera kuZimbabwe panenge pane zvakatoitika chete, because pane mamwe mashoko akataurwa navatete vake andisina kunzwisisa. Ngoma tichizonodzoka kunoko muno ndava kuti kwaari tadi taenda kuchechi, handei kuchechi tipotewo tichinonamatirwawo kuchechi ikoko. Mukoma but muno airamba achingoita zvedoro kudzamara zvinhu zvichizonodhakwa manje. Ende akati zuva raakazodzingwa basa akandifonera akati, iwe so far vatete vaita about 10 missed calls kuti kumusha kwakanaka here ikoko. So since ainge achishanda kunzvimbo kwainge kusina kana mashop, I then rushed kuspaza ndokubva ndanotenga airtime ndikafonera vana Muchembere amai vake kumusha. Ndipo patakabva tazonzwa kuti zvose zvainge zviripo. Ndikamudza kuti everything is okay. Haminowo kuti vatete kuindava iniwo kusaiti kwangu I think kuti vainge vandibloka kuti ndike ndichivafonera mukoma, foni yairamba. Saka ndakazotorealize later on ndikati let me try kuti tike ndichizama kuvafonera, maybe nefoni yemurungu ikabva yapinda. Mukoma vakangoansa then vakabva vadropa. I then told him kuti vatete vainge vasiri kudavira macalls, but at the same time vainge vachimufonera iye. Ndipo paakazotoita plan akabva achizotengerwa airtime neimwe friend yake. Mukomanashe akati avafonera hanzi vakangoseka. Mushure mekunge vaseka ndokubva vatodropa call. Ukuwo murungu akazoti achibva kutown achiona murume wangu ari pafoni akabva atanga kupopota akati, kubva ndichibva panapa pawambondikumbira airtime ndikakunyima. Ndakunyima it was because wanga ungori pafoni. Unoreva kuti 2 hours dzose idzi dzandapinda mutown ndikadzoka wanga ungori pafoni chete, hausi kuita basa rangu, uri kuita basa refoni. Saka chimbodzokera kumba umbonoita zvefoni. Iyewo murume wangu kunze kwekuti ange achidzikamisa hana so that asazodzingwa basa, kwava kutanga kupindurana nemurungu uya. Murungu akabva ati unotogona kutopindurana neni zvakanaka shamari, chiwo mari yako iyi, pano handichadi kana kukuona. Mukomanashe munhu akazodzoka usiku ndokubva azondiudza kuti shamari basa ratopera, ndadzingwa basa. Ndikati iripo, you'll find another job. But kubva ipapo kusvika pari zvino zvimukoma basa raramba kutamba. Saka iniwo zvakazoitika mukomanashe ndezvekuti ndakazosvika pakurara nalandlord nekuda kwekuti mwedzi wacho iwoyo zvinhu zvainge zvakadzvanya. Kumusha uko amai vainge vachida mari. Ndokubva paya ndavatumidzira mari ndichifungidzira kuti murume wangu sezvo ainge aitawo kapiece job aikwanisa kuzobhadharwa, because iye anoita zvewelding. But mukomanashe akabva achizonyimwa mari iyo akazotoita kutopiwa hafu kudzamara. Iniwo ndichiona kuti zvainge zviri nani kuti tike ndichitongorara nalandlord. Saka ndakarara nalandlord wedu muSouth African. Mukoma ndiwo secret yangu ndiinayo. Kana mukaiposta ndizivisei, ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi nekuda kwekuti akaramba kuenda kuchechi ndokusaka ndakazomuhurira. Akomanaka mahwani. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu.
so isuwo tainge tichimboshanda pane imwe maini. So tichishandapo pamaini ipapo mukoma ndipo apo patakabva tachizoronga plan rekuti taifanira kuti tige tichirobha pamaini pacho ipapo mukoma Nashi. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kuZimbabwe ndisati ndauya kuno kuSouth Africa. Kubva zvandakazouya kuno kuSouth kana kumusha handina kana kuzombodzokera because ndinototya. Nanhasi uno mukoma Nashi Chitupa kubva zvachakarasika ipapo pandakazotiza ndichiuya kuno kuSouth Africa handina kana kuzomboda kuita shungu dzekuti ndige ndichienda kunotora Chitupa because ndinotya kuti kokana nyaya iyi kana kuri kunzi ndichiri kutsvakwa zvimwe kuda ipo paya pakuzonotora Chitupa unobva watohakwa paya. But ipapo pandainge ndichiri kumusha ndaiitawo zvechikorokoza. Ndaiva munhu waiwo kuti ndainge ndisinganzwisisi, ndaiva very stubborn uye zvekare ndaiwirirana nevanhu vaifarira kuita zvechibhuru ende taitofamba mukoma tichitobira vanhu kutorera vanhu goridhe. Tawanzokutageta vanhu vanenge vauya kuzotenga goridhe vaya vatinenge tichitoziva kuti munhu uyu anoratidza kuti achiri mutsva, then ndiye ataibva tatengesera goridhe. Tamutengesera goridhe paya taibva tazomutorera goridhe zvekare nemari. Zvino mukoma tichishanda pamaini ipapo ndipo patakabva tazoronga. Imwe friend yangu akataura neshamwari yake uyo wekuzofa ainge ari kuno kuSouth Africa. Takaita nguva tichingoronga, ndopandakatanga kuita friendship naye mufesi uyu. So ainge achiri kutsvaka nzira dzekuti ange achiuya kuZim nepfuti yacho iyoyo because aiti paboda pane masensa unokwanisa kuzobatwa kana ukadarika nepfuti. So akazokwanisa kuuya zvake nepfuti iyaya but haana kuzouya ari ega. Mukoma Nashi munhu akati auya paya ndokubva tagara pasi tikadrafta tikaronga because tainge tichitoziva kuti pamaini apa paiva nenguva yekuti paitowanikwa mari hard cash mukoma mamillions uye zvekare dzimwe nguva paiwanikwa gold makg nemakg. Saka isusu goridhe tainge tisina basa naro. Chatainge tichida hard cash because tainge tichitoziva kuti mari nemusi wakati million tinokwanisa kutobuda nayo. Takati tabatawo tumapoints twedu ndobva tambodzokera kumba mukoma but takangonosvika kumba tikangonogara one day ndokubva tadzoka zvedu munharaunda but tainge tiri muzvikona. Saka uyu mufesi wekubva kuSouth Africa nepfuti nomumwe wake uyu waainge ainaye munhu aifarira zvevanhukadzi stereki especially kana adhakwa. Ndakatomuona kuti even zuva raakatosvika paground asati akwanisa kuonawo kuti movement dzevanhu dzakamira sei ainge atova busy ava kutonetsana nemamwe mahori epabhawa patainge tiri. Ndikatombomuudza kuti shamwari kunoku kwasiyana nekuSouth Africa, kunoshanda masyndicate, kutori nevamwe vasikana vekutoti vasikana ivavo havatobatwi ende kunyange zvikanzi vanenge vachiita zvekutengesa miviri yavo. But mukoma Nashi munhu akangoramba achingoita zvemahwaga ake iwawo. Then that day apo patainge tichida kuenda kunorova bush ndokubva munhu tabva tamushaya tikati hatingaende kunorova bush umwe wedu tisingazivi kuti aripi, zvokuti dai takakwanisa kuenda musi wacho iwoyo tingadai takabudirira. Izvo munhu akaenda akecha kudaro mukoma ndokubva anorara neurerieri mukuzonodhakwa nemukuzononakirwa nehwaga rake. Ndo paakabva achizoudza mukadzi uyauya dhiri rose ratainge taronga, akamuudza kuti tikatoba mari iyi tikudzokera kuSouth Africa ende ndinokwanisa kutoenda newe. Saka hure iri mukoma rakabva razoudzawo umwewo warainge richishanda naro kuzonosvika masecurity vachizonoudzwa kuti vakomana vainge vari munharaunda uye zvekare ndo zvavainge vakaronga. Isu hapana kana chatainge tichiziva mukoma. Takati tazomuwana manje ndokubva tazoenda tikanoswera mugomo because tainge tichida kubva nekune rimwe side regomo then tobva tatongonopinda tobva tatorwa bush tobva tatiza. Mukoma Nashi izvo patainge tiri mugomo kudaro tainge takatoseterwa trap. Takati chinoburuka mugomo tanangana manje nemaini tainge tida kuenda kune kamwe mukamba imomo ndo maigara goridhe zvekare nemari. Saka ndopa takabva taona kuti painge paine imwe motikari yainge iripo imwe yatisina kunzwisisa. Takaignora mukoma ndokubva tadarika motikari iya. Saka varume vainge vari mumotikari vainge vari vaviri. Saka vakabva vatoti kwazisa paya vakavati machinda muri sei, kwamuna here goridhe? Ndobva taramba takanyarara. Takati tatifambei ndokubva tatsauka zvekare tikabva tapinda musango. Apa tainge tava kuda kunzvenga masecurity anenge ari pagedhi rekutanga ndokubva tazonopoya
tikapinda mumaini. Takanyawaira mukomana takati tichida kungonoswedera padhuze nechimba chiya, ndopatakabva tatonzwa pfuti dzava kukokewa. Takavhunduka mukomana kuti tinge tichirwidzana navo varume ava zvainge zvisingaite. Taitoziva kutoti machinda acho ainge atori maganazi chaiwo. Mukomana mufesi uyu wekuzourawa iyewo akabva azoda kudzorera moto kumoto, ndokubva apfurwa nepfuti paya. Saka akati achinodonera pasi mukoma akangodona pasi akatarisana neni achitandadza kusvika achizonofa. Ndokubva tazotiza. Ivowo masecurity aya vakatovhunduka mushure mekunge vamurova nepfuti. Saka vakamboramba vakamira. Pavakazotoona kuti vainge vauraya munhu, ndopavakatanga kuti garai pasi maoko mudenga. Asi vainge vachiri nekakutya kavainge vainako. Mukoma pakamhanyiwa, takamhanya ndikangoti usiku hwose. Ndokubva tachizouya kuno kuSouth Africa. Yainge iri idea yemufesi uyo akatitadzisa kuti tinge tichienda kunorobha paya patainge tichida kuba the first night ari kuhuri rake. Ndokubva tazouya zvedu kuno. Zvino nyaya iripo mukomana iniwo ndiri kupota ndichiona chipoko chemufesi uya akapfurwa nepfuti akafa. Handizivi kuti inyaya yekuti ndakabata ropa rake here kana kuti patoriwo neimwe problem iripo. Ndinomurota almost every day mukomana kungorara kudai ndinobva ndatomurota, uye ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndakatomboudza mukoma wake uyu watakaenda naye kuBosch, ndikamuudza kuti ndoupedza ndiri kurota. Akabva atombotenga bute, akatenga bute nemukaka nemazai. Ndokubva atanga kutaura nemweya webrother yake. Akabva atoti uyu munhu wari kunetsana naye haana kana mhosva. Handiti unozviziva kuti tainge takaenda here kuhondo, saka hakuna ngozi kuhondo. Iwewe wakafawo mushure mekunge wapfurwa nepfuti. Kana kuri kunzi uri kuda kumuka ngozi, chimukira musoja uyo wacho akakupfura nepfuti. Saka mukomana ndichiuyawo panapa ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe because zvaizvezvi ndinoshaya kuti ndoita sei. Akazama nepose paainge achigona napo kusvika achizotiwo chimbodzifambira nyaya dzacho, kutondigezesa maoko nemukaka nemazai. Asi hazvina kana kumbogara zvakachinja situation. Kana mukaposta mukoma ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ini munhu handina kumuuraya. Chakangoitika ndechekuti ainge akamira pasaiti neni, saka akangoti achingonopfurwa nepfuti neniwo ndainge ndavhunduka saundi yepfuti ndikabva ndadonera pasi. Iwo achinodonera pasi mukomana ndakatotarisana naye achitandadza paya kuzonomubata. Ndikabva ndaona kutoti maoko angu nehembe dzangu dzainge dzatozara neropa. So handizivi kuti ndiyo mhosva yacho here iyoyo. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa. Asi kana kuri kunzi makatobata ropa remufi, I think pane zvamunofanira kutoti munge muchitoita. Hameno vedare, tingavabatsirawo sei mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Pandakatanga mukoma ndaingofungidzirawo kuti kutamba. Ndakajoinawo rimwe group revamwewo vainge vachitsvaka n'anga dzinorombesa riripo paFacebook. Ndajoinawo paya ndichida kungoona kuti asi zveshuwa vanhu vanotorombesewa zvinhu zvavo zvichitoita here. Saka ndakabva ndazogadzira imwe Facebook. Mushure mekunge ndagadzira imwe Facebook ndikabva ndajoina zvekare gurupu riya, but ndainge ndava kutozviita sekunge ndiri n'anga. Mukoma kuinbox kwangu kwakazara nevanhu vainge vachiti ivo vari kuda kurombesewa. Ndikabva ndati ndoita sei navo vanhu ava. But pane umwe mukadzi mukoma akazouya kwandiri achiti ainge achida kuromba. Ndikabva ndamuti nditumidzire mari. Zvako zvinobva zvatoita nekuda kwekuti ndainge ndichingoverengawo
zvimwe zvandaingoonawo zvichinyorwa nedzimwe n'anga kuti chakati nechakati nechakati. Ndakazongonotora zviya zvinhu mukoma ndikabva ndati unofanira kuti unge uchitenga chakati nechakati, wotora picture remubereki wako wobva wadai. Chava kundinetsa mukoma manje. Uyu mukadzi ari kuti zvakaita, ndakamubvunza kuti uri kuti kudiko kana uchiti zvakaita. Iye ari kuti pane umwe musi uyo wandakamuti uri kufanira kuti unge uchitora dishi rako raunowachira hembe, then obva wazorara wakariisa padhuze nepambhedha pako, then usiku paya unofanira kuti unge uchizomuka uchiitira weti mudhishi imomo. Saka akanditumidzira mapictures. Mudhishi umu mainge muine mari asi mainge musina mari yakawanda zvayo. Ndingangoti maybe mari iyi yainge ichisvika zvekuma 2000 something rands. Saka iye ari kuti mari iyoyo mumba ainge asitomborina kana zvachose. Saka ava kuti sekuru, ndiri kutoona kutoti mune masimba, tadii tachiita zvinoita kuti ndige ndichiita mari. Mukoma nashi iniwo handina kana chandakamboita, ndakangoverengawo zvainge zvakanyorwa nedzimwe n'anga vachiudzawo vamwe vanenge vachida kuromba zvekare nekuzofeyawo dzimwe n'anga kuma-inbox. Ndobva ndangoita makopi and paste. Saka handizivi kuti munhu uyu ndeita sei naye. Ndomuudza chokwadi rekuti shamwari hamenowo kuti chii chakaitika, because kumashure uko iye akati akamboenda kune imwe n'anga yemuno muSouth Africa iyo yakamurombesa, but hanzi zvikabva zvazoramba. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Ipapo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa ngativapei advice mucomment section. Hanzi nditoriwo n'anga zvangu, ndiri n'anga yefake.